it's not surprising, uncle. And you know, ndashamisika ndinzwa baba shona vachiti mukomana hazi wezanu anosapota government haasapoti Azabole bado. so Hanzi akataura nezuro. Hanzi iye akataura nezuro kuti hanzizwa asi. All these years vanga vachimhanya naye, nhasi ndo paazosiya musangano. Supporting him achitaura zvese zvemasanctions zvake zvachiita zvezvo. My brother, so just a quick one. If you've got any Nankire, or to seek clarification for that, Scotty have got that recording space. You can go and look into that. I'm not talking of something Chirungova Msoromangu. But like I said, ZANU-PF has got supporters who probably vakatowanda kutodarika ma members or ma card carrying holders. So it's not a problem for someone to be a supporter of ZANU-PF or supporter of the party or supporter of the government. It's normal. All right. All right. Okay. Right. Jiri. Yeah. Go on. I've been saying this. In politics, it's permanent interest, not permanent enemies. Whatever Benson is saying is correct. Whether it took him 2 years, 5 years, or 10 years to see kuti munhu atikaisa pachigaro apa hapana zvikuzikanwa. The fact that he has come to light and atozviona nhasi azvitaura, we must embrace it. And those that were with him achimhanya negovernment yake vanofanira kunzwisawo kuti ndo zvaari kutaura ndo chokwadi chiripo. And ango munoona kuti chikunyanya kundirwadza ndechekuti these guys they know for a fact mazuva andainyanya kumhanya naMudharageza, most of them they became my friends vachiuya kuinbox vachitaura, and they didn't want 2030. Varipo ipapapa hobo varipo vanotoziva kuti handingataure nezita yangu kuti uyu akadudza zvakati, uyu ndine conversation yakachitaura zvekuti handidi 2030, ZANU-PF ndoida asi handidi 2030. But kana vari panze apapa havakwanisi kubuda pachena, but vachinyatsoona kuti zvinhu zviri kuitika munyika zvakadhakwa but havakwanisi kuuya pachena kuzotaura chokwadi kuti chinhu chakadhakwa. Munoona kuti kusapota ZANU-PF kwatiri izvi zvinhu inonzi democracy, ngavasapote vanhu vavo. But kana pane zvinhu zvakadhakwa zvatikuwirirana senyika kuti zvakadhakwa, ngavarege kumhanya vanoti PR, because PR dzava kumhanya idzika idzi dzinenge dziri in negative or positive. Anozona propaganda is PR iri munegative. Anozona saka propaganda aimhanywa naBenson yaya yanga iri PR but iri propaganda. Aimhanya nepropaganda achinyebera vanyika, achinyebera vanhu. Of which zvinhu izvozvo zvinokosta iye, zvinokosta isusu. But it took him this far kuona kuti okay, this propaganda yandikurova iri kutochera inini, iri kukanganisa inini upenyu hwangu. Because at the end of the day, vanodya neZANU-PF, there are very few individuals. Ivava vese vana baba shona napadara nana havatambozikani wakapiwa $10 ave pazuva ekurakasha zvavharana, hakuna kumwe. That is kana atopinda $10 acho handi mazora. But ndikutomada chimbotipwa mamwe shama takatochiona so ndikutoda mama $10. Hanzi padara akadya mari dzenyu kadzema $10 ndiye padara akatozotipa $10 acho natowanda atoe 1000. Padara akatozopa atoe $1000. Akaita katatema padare nezuro ati watuka president. How can you insult the president? Bakanzi Mnangagwa is mediocre, and indeed he is mediocrity in its highest nature. and it's true, because even Benson akataura kuti takatarisa zvawaita chazvaizvo hapana, ndo zvaakataura. Akatotaura kuti zvawaita chazvaizvo hapana, tingoparidzawo zvedu vhangeri rara. And of which baba shona ukanyatsogara pasi kuzvitarisa kuti ndaramboitei chaizvo apapo, chaitwa chii? Hapana kana one. Hapana kana one. Inini hama yangu kutaura chokwadi. I'm not a stupid politician. Though I'm a political activist, but I'm not a stupid politician. I understand the journey that yatafamba senyika. And that's the reason why I think I can agree with my brother Titus when you were saying Baba Shona was shocked. I was shocked kuti ndanotaura kuti nyika hapana zviri kuitika. Yet he was fighting and telling us that our economy yakadonedzwa nama-sanctions for more than 20 years. And right now, Western world should compensate us. So he's expecting economy to recover from 25 years of sanctions, and inofanira recover in less than
5 years, 2 years, the economy. sanction chikomba ingotenga motikari mari No. Ayo, mwenazi. Mira unzwe point yangu. Argument yenyu ana abashona. babashona ka muchaya mutara chokwadi bana bemi No. Mwenazi. Point yangu is, my point is, you should ask Rutendo. Rutendo kana chikutaura kuti imwe economy hamuna zvamuri kuitika. And Rutendo was telling you kuti economy hakuna kwairifamba because of my sanctions. And he told you takabvisa my sanctions. So why didn't you ask him kuti why unoda kuti economy family kupisina ma sanctions? In ma sanctions. mari dziri kuitwa abused semeni mani inofanira kunge iri muhospital mari inenge ichifanira kugadzira road dziri kufamba ezvezvivhayo mari ane kambani kupi I'm not here to answer about Chivayo, man. We are talking about the issue. mese muri kusapota zvakadai muri mamidioka imi You know what? Let me tell you this. Sorry, my brother. Let me tell you this. Especially in we have been in this game for a long time. When does no zero? Ativhunduki kutukwa nhasi isusu. So nyango mukatudza kuti tiri madofo mukatudza kuti tiri chi we have been here zvaunoziva iwo. Asi zvinyuwani kwatiri. Chinjai language kando. Ndichakumurisa empower imimi vanhu. Okay guys, okay, all right. As Jiri. Angojera sorry Jira asatenderera mberi. Guys, 30 seconds. Guys, ndokumbira kuti ndingolenda sorry mukoma Jiri ndakukata. I'm so sorry mukoma Jiri. Okay. Yeah, so Ango Mnonoti, what I'm expecting in the coming days as we defend the constitution from the abusers of the constitution, I'm expecting most ZANU-PF people to come and speak out against this term extension and this constitution amendment bill that the regime wants to push forward. And Anababa Shona, Anapadare, I'm pleading with them to dig into their deep conscience so that they can come to light and also vabude pachena vatudze chokwadi kuti no guys so supported musangano asi izvi constitution zvakadhakwa izvi munhu ngaaende tipinze vamwe ndo zvatirungoda chete izvo so that we can have a free fair and credible election in Zimbabwe in our generation. This is not for you, Uncle. This is not for me. This is not for Mwendas. This is for everyone, including you, Anababa Shona, and everyone else. Welcome to Zim1, a platform where every voice matters and every idea counts. This is a space dedicated to nation building, shaped by the thoughts, hopes, and lived experiences of the people of Zimbabwe. From the streets to the classrooms, from farms to factories, from elders to the youth, we bring together brilliant points from different gatherings of citizens across our nation. These are conversations rooted in reality, driven by patriotism, and guided by the belief that Zimbabwe's future is built by its people. Here, we listen, we reflect, and we share ideas that inspire unity, progress, and sustainable development. This channel is not about politics alone. It is about solutions. Not about division, but about collective responsibility. Join us as Zimbabweans from all walks of life contribute insights that strengthen our communities, uplift our nation, and shape the Zimbabwe we all want to see. This is our voice. This is our vision. This is nation building together.